Comrade arageza panguva inoi vauya zvekare vachitaura mashoko atiri kuona kuti panguva inoi aiwa Comrade Blessed Geza panguva inoi vari kutoda noda kwokuti mukomana auya nenhau yake yakabata achiti aiwa isusu takarwa hondo mumatrenches noti kuti ingobhenefita freedom ingobhenefita vanhu maelites ari kumusoro but macitizens achisara achisafa. Sanapina mashoko atinoti aiwa anomeka another post yatiri kuona kuti panapa ari kuda kubvisa confusion yevanhu iri muvanhu achivatsa kuti aiwa ini muchandoona chimobilize kudai so ndoda kuti everyone abenefite noti kuti mawar veterans akuwe mabenefits kana kuti vauya kuwe mabribes kuti vanyarare. Sanapina mashoko mudanyorwa panapa toba subscribe like what on the bell icon. Ambotisa this picture ramuri kuona aiwa panguva the liberation war muchiona panapa vachena vachiabuse mablacks. Panapa mudanyora achiti we went to war because we wanted to free everyone from all forms of abuse by the colonial regime and we won the battle. Now everyone must benefit from that freedom. No one, including Emerson and thieves around him, has the right to benefit from resources while least poor suffers. Thomas Koreata Gopanapa na Blessed Geza achiti aiwa hatidi kuti vakomana zvigananda zvakatogwa najenerari aiwa vauye panapa vachikubenefita ivo muchiona aiwa vachifamba nemamost luxurious and latest vehicles. Vanhu tichiona kuti povo vagari venyika yeZimbabwe aiwa vachinyatsodya nokudze zvironda, vanhu vachinyatsokufaind difficult kuti vaise the food on the table. Mashoko atiri kuona kuti panapa kuadvocate kuri kuita aiwa Comrade war veteran Blessed Geza, mashoko atiri kuona kuti ari kufadzwa nemunhu wese and panguva inoi he is untouchable just because vangomubata chete they know the consequences. Tiudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Benda comment section medu mudze mafungiro enyu, so subscribe or like, turn on the bell icon.